Baba vakauya pano vachirwara vasingakwanisi kana kutaura nemunhu. Baba vachizviitira vharo kwamuri, vachizviitira tsvina vharo kwamuri. Asi iko zvino ndotokwanisa kutovatumawo, endai munochera mvura uku. Vanotora bhaketi votoenda kunochera mvura. Kana tsvina yoiya vachazviitira vharo kwamuri. Totenda nemwe mchena uwanike moyo. Moyo wari auwanike. Kubata tsvina imwe murume osino kama naye. Amen. Ndozvira kunamata zvipi. Haleluya. Amen. Haleluya. Vharo kwamuri. Aisinyore kubata tsvina imwe. Aisinyore kubata tsvina imwe munhu. Aisinyore kubata tsvina imwe mukuru akaita so. Aisinyore kubata tsvina imwe mukuru akaita so. Yakaita seuyu ari apa uyu. Tinotenda Baba Pio. Tinotenda zvikuru. Ibasa rakakura. Rinotadzwa nehama yemunhu chaiye. Wazvarwa naye anotadza kuwacha tsvina yeuyu. Hama yako chaiyo. Tinotenda Mwari. Achazviitira Baba vari apa. Amen. Ungararame upenyu hwemapamba semwana here? Ndatenda, ndoda kuzoona vabereki vake. Tovadzidzisa kuti vangaitei. Tovadzidzisa kuti vangadi. Tinotenda. Ndamugare pasi Baba, tinotenda.